Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalima Lawson. On tonight's bulletin, a Luveve cemetery is in a sorry state due to its council's failings. The Apostolic Church agrees to have children immunized. A disabled boy finds a unique way of making a living. And an old pop star makes a comeback. The graveyard is often regarded as one's final resting place, but people buried at Luveve Cemetery are not finding rest. The cemetery now resembles a dump site with overgrown grass covering most of the graves. Crispin Tabura reports. Luveve Cemetery in Bulawayo is in a sorry state as council is failing to maintain the graveyard where the majority of people are being buried. The cemetery, which is situated in Luveve high-density suburb, now resembles a dump site with overgrown grass covering most of the graves. ATV recently spoke to some mourners about the state of the cemetery. Power very old. Zagara apana jurao. Deno pa pa iskwa jurao. Pati sakuru wa makuwa asho. Atichakwa nisiku zivaka na pane ama yadu saka. Zinu zinotene za zidu watu makuwa wange achivakiru kuhu. Pati sakuru kuhu. Chuhono kuti tikangita kwa nisiku wakiru. Tukwa nisiku wano hama zidu sakanaka. Bulawayo City Council declined to comment on the matter. However, Bulawayo Residents Representative Philip Piri said they are willing to assist the council to maintain the cemetery. If the council had a problem about that, they should have approached up as residents or maybe all the people who have got their loved ones who are there so that we can do something about it, just give us a go ahead to do something as a team. Because you can't just, in a way, just clean only one place, because the whole place must be cleaned. As I said, that if you clean only that portion, it's a small area, but the lot of grass will be all around. So we must all go and clean the whole place so that it will be clean. The council, which is facing financial problems, has over the years come under sharp criticism from residents for poor service delivery. Reporting for ATV in Bulawayo, Zimbabwe. After decades of resistance, members of the Apostolic Church are finally agreeing to have their children immunized. Muchaneta Chimuka gives us the report. Vamwe vatenderi vekereke dzepostori avo vakamboita mukurumbira wokuramba kurapisa vana shondo rino vakabvuma kupinda muchirongwa chenyika chekubayisa vana majekiseni nekudzivirira zvirwere zvegwirikwiti nemhete makumbo. Izvi zvakateera mushandira pamwe wakaitwa nebazi reutano nekurerwa kwakanaka kwevana pamwe nesangano guru rinomirira mapoka emakereke mukutsvaka nzira dzakanaka dzekuti vabvume. Takaita maawareness munyika mese, tikaita policy document iya tiri kuti implement kusvika kumunhu wese burikidza neizvozvo patakambobata ndimai takabata iyo vazhinji vemachurch echipostori apostolic and zionist vakukwanisa kuuya kuzobayisa vana. Isu semubatanidzi wemapostori nezveutano takagara pasi tikaratidza nzvimbo dzekuti vanhu vanogona kuonekwa. Saka tinokudziridzawo tichitaura nanamai sezvo anamai wavo nemasimbawo wotaura nana baba wobuda newana wavo wonobayiwa kudzira zvirwere izvi kuti wana wavo vakure vaine utano hwakanaka. Kunyangwe zvazvo madzimai mazhinji akamboda kutya kuunza vana vavo kuchirongwa ichi chakave nekutambirwa zvikuru. Zvakakoshera mwana wako izvo mwana wako anokurawo zvakanaka pane kuti mwana wako wamusunguka zvakanaka ozokura ameta makumbo hazvizonaki. Inkarejaiwo vari kudzimba vese vasingauye nevana wavo kuti ngavauye kuitira kuti pamberi apa zvisazovanetsa mangwana. Vamwewo ndivo vairatidza kushaya ruzivo nezvechirongwa ichi. Uya nje kliniki sizohlabisa vantwana then satela kule programu yekhona saphonge kuti mana siphongeyenza nje sifundise ukuthi kwenzwani njalo kuvikelwani lani kade singakwazi ukuthi kuhamba njani. Mukuru anoona nezvekudzivirirwa kwezvirwere munyika Dr. Poshia Manangazira vanotsanangura nezvekutambirwa kwechirongwa ichi nevemakereke aya. Takawana mukana wokubatana pamwe chete nevemachechi. Takabatsirwa zvikuru na Prime Minister vedu the Right Honorable Morgan Tsvangirai vachitiunganidzira vakuru vemachechi echipostori uye nhengo dzacho
Izvo zvakatotibatsira kuti kampeni yatakazoita vazhinji vanga vakutodawo kuya kuchibairwa vana nomba. Chirongwa ichi cheNational Immunization Days chakaparurwa shondo rino nedonjo rekudzivirira zvirwere kuvana vane makore mashanu zvichidzika. Ongororo yakaitwa nesangano reUNICEF inoti vana zana vari kufa zuva nezuva nekuda kwezvirwere zvinogona kudzivirirwa. Ndini mutori wenhau ATV muchaneta chimuka ndiri muHarare, Zimbabwe. True to the saying that disability is not inability, a young boy from the Gyros Jewish Association has not allowed disability to prevent him from achieving his goals. Robert Tafumane reports. Kune vanhu vakawanda anongove zvake mwanakomana akaremara, asi vanhu vazhinji vari kufamba vakatakura mabhasikiti havazive kuti akarukwa sei. ATV yakashanyira musha weGyros jiri uko yakaona mashura nezviratidzo apo Sanctions Chimbwanda ari kuruka mabhasikiti achishandisa makumbo. Mudzidzisi wake Agnes Chikono anoti dambudziko guru rakatarisana nevana vari kugadzira mabhasikiti nderekushaya zvinhu zvekushandisa nekwekutengesera. We still need to store any market that you think is wrong, a basket edu, my beads edu, my earrings edu, so you might want to know what you want. See, it's going to over and over to water from here. Can I tell you what you want to do? At least it's going to track it up. So I can't stop it over on zero. Chikona akashora vanhu vanoviga vana vavo nekuda kwekuremara. We used to have my outreach. Yekuti taibva isusu topinda munana Bikita, Gokwe, Mount Darweni, tichitsvaga vana vakaremara. Tichikurudzira vabereki kuti buritsai vana ende zveshuwa taiwana vana vakavira. Saka izvozvo zvaitibatsira taitora vana tiuya navo kunoku. But now nenyaya yemachallenges hatisisina any vehicle, hatisina ambulance, hatina kana kakombiwo pano apa kwekuti tinotakurisa vana. Zvakutinetsa kuti outreach. Gyros jiri musha wakatangwa navajiri nechinangwa chekubatsira vakaremara muguta reBulawayo, asi kutaura kuno wafararira nenyika yose. Ndini Robert Apumane, mutapwe nawe ATV ndiri muguta reHarare, Zimbabwe. The music group Harare Mambo made headlines in the 60s with their hit songs Tamba Suzana, Mbuya Nehanda and Buhera. Today, one of the two surviving band members, Ruben Mombeshora, has bounced back into the music industry after a 20-year break. Jairo Saunyama gives us the story. Ruben Mombeshora, the lead vocalist of the once popular Harare Mambo Jazz Band, has returned to the music industry after a 20-year sabbatical. The 67-year-old Mombeshora, who is one of the two surviving members of the group, is now leading a new group called the Cool Action Band. ATV caught up with him at his Epworth home, during which he reminisced about Harare Mambo. Green Jangano. Na Daram Kalanga, uyu wamunoona anga achiridzana James Chimombe, and the Green Jangano ndiyo Harare Mambo Band yavaiva vachizonditorawo kuchikoro ikoko vachiridzana navo asati afoma Harare Mambo Band. After years of performing together, the group broke up with Mombeshora forming the Smugglers. Ndazopedza zvangu zvese zvandaiita zinana Jangano nana Green Jangano ivava ndakazofoma yangu inonzi The Smugglers Band. Ndakanga ndina ana Charles Chirimanzi na Frank Chirimanzi munini wake uya iridza four brothers. Iridza lead four brothers wayo akatangisira pane band yangu inini yenzi The Smugglers. Takwa ifulizi manje. Following the death of most members of Harare Mambo, the band disappeared from the music scene. Parra kwakazeta Harare Mambo andinyatso kuziva vazhinji acho ndinonzwonzi vakafa. Pana mwa akomana vagara kumabvuku uku vakashaya. Wandiri kunzwonzi mupenyu ndi Green Jangano. With the little money Mombeshora earned during his days with Harare Mambo, he bought a commercial stand.
takatanga zvangu neshabhini richiita kuti ndobva ndangova akavika vaka mabuildings iwayo. Mabuildings iwayo aya mazhinji acho ndakambarana asi ndaingoda zvemusic. Ndakazoarendesa isi kana chese chandinacho chese chinorendwa. Ini zvandinonyatsoita zvangu ndezvemusic izvozvo. Mombeshora is now collaborating with Chance Asani, a former guitarist of the late Safirio Madzikatire. Havazonditora zvakanditi unokwanisa here kuti tuye tizoshanda pamwe chete ndikati ha zvakanaka tinogona kuedza tobva tazoenda kuekwesa. The Harare Mambo Band was formed in 1957 and was among the founders of Zimbabwe's modern music. The group was popularly known for its songs Tamba Suzana, Mbuya Nehanda and Boihera. Reporting for ATV in Harare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.